Mazwai Zimbabwe. Tiri kusangana zvakare mumwedzi wekupedzisira wegore. Iri muchairo tiri kuti ndo muchairo we12 uyo wakaiswa naBaba kuti muchairo uyu mwedzi wega wega uri musi wechishanu kuchairwa kwawo. Saka mudare rekupera kwegore takatarisa zvematongerwo enyika. Tinoyeuka tichiyeuka zuva ramunoti Unity Day, rinova ndo zuva randinonyanya hangu kuda kunzwa kutenda nguva yakauya Second Republic. Takabata zuva rekuti Unity ndinonzwa kutenda sei ndichidaro. Ndofunga taane makore anoita 8 years vamunangagwa vakutonga nyika handi. Chatakangodzidza kukura kwandakaita ine ndichikura hangu ndiri muBare, ndo panoda kuti ndinatsonzwisisa kukosha kwezuva randinoti Unity Day. Ndakariona kubva pakukambena kwavo zvanga zvisati zvakamboitika pamakore ese kumashure, kuti opposition inokambena murunyararo, ruling party inova ZANU-PF inokambena murunyararo. Ndo pandakaona kuchinja kwezvinhu zvese mukati menyika. Saka kuuya kwangu nhasi tati tionekane segore ratanga tichifambisa dare richinzi dare rambuya Soko, variyo mbuya mafambiseni novanhu vochembere kwazaka kwashebota uko kuzaka ward 30 yakafukurwa gore rapfuura. Riro vanhu vogore rino rataa kuti vaane gore 2024 waMarch na 2025 waMarch, uri mwedzi waMarch igore mbuya vabuda kwavakanga vapa musha wavo. Saka nhasi tinoda kuti tikutaura kuti matare enyika acharamba achienderera mberi vachitipa ivo semunhu apa musha wake akavigwa zvakadzikama zvasiyana nekwavakanga vari. Saka tati nhasi tangoti tiuye kuzombopanana mashoko tichiripeta gore iri kubva chembere iyi. Vanova ndo mai vaRita vakabereka ini ndiri mwana wemukuwasha. Mukuwasha uyu ari mubvakure aine zvakewo zvaakasiyira vana vake, zvinova ndo zvimwe zvinhu zvatoda kuti timbokuudzaiwo kuti zvimwe zvinhu zvamunotaura zviya zviya munenge muchingotaura asi munenge musingazivi kuti panewo zvimwe zvinhu zvinofambirana nezvamunenge muchitaura. Saka apa regai timbotaura nyaya yeUnity. Tose tinoziva kuti musi wemuvhuro ndo zuva reUnity. Kana ivo baba vamunangagwa vachitanga kuuya vachibva vamugabe vachiuya ivo, mashoko ekuti Unity vakagara vachataura vasati vakutonga vave kutonga. Mashoko iwaya akagara aripo, tipanzwisise. Vamugabe vachiripo Unity yaingokurudzirwa, vamunangagwa vapo Unity yaingokurudzirwa. Saka iye zvinezvi tese tinongonzwa kunzi 2030 vision trababalas zvakadaro handi. Saka tinokumbira futi kuti Unity iyoyo irambe ichienderera mberi. Unity haingowanikwa kupolitics, haiwanikwe munyika chete, inowanikwa kana mumba mumhuri munobatanidzwa mambopesaniswa pamwe nevana kana angava maneighbors. Saka chinhu chinonzi Unity chakakosha. Pane Unity pane mufaro, paine peace handi. Saka naizvozvo tinodaira kuti pamuri kuenda kumaholide uku, midzimu yenyika ino nengirios dzenyika ino vatichengete, vativhumbamire pakufamba kwedu mimigwagwa umu. Hazvinei kuti nzira dzakanaka dzakagadzirwa kana kuti dzimwewo hazisati dzagadzirwa kana dzimwe dzanga dzakagadzirwa dzakutanga futi kuita mapotholes, asi mutemo wamunogara makataura ndewekunzi muchairo usadhiraivhe uchinwa. Kana iye akaenda mukomana uya zvinhu zvino akasiya ataura mashoko atinoramba ticheuka kuti kuzvichengetedza kwakanaka, fare fare tindike. Muri kumaKrismasi ikoko tinongokurudzira futi kuti muite iyo yatinoti fare fare tindike. Tiri pakati pekuenderera mberi tichingoritaura. Tataura zveUnity, kukosha kubatana kwedu vanhu mukati meino nyika. Nekuda kwokuti patinotaura zveUnity tinofanira kuyeuka kuti nyika ino yakabatanidzwa and Unity yakatanga ine, kana ndisiri kukanganisa,
unit takatanga kuinzwa pakabatanidzwa hurumende yaifamba navatsvangirai navamugabe ndo patinoti pakabatanidzwa unit. Ndizvozvo here tozotaura futi patinoti pakabatanidzwa unit pakabatanidzwa vamugabe navajoshua ngomo unit. Saka unit iri kwakawanda and tine hurumende yakamboitika muno yainzi unit government and kuina vatsvangirai navamugabe unit. Tozoti unit yekuti mandevere nemashona tichibatanidza zvedu vamugabe navajoshua ngomo ikanzi unit accord. Saka unit inowanikwa kwei sanzwanana hanti kunzwa kuti vamwe vari kuitawo zveopposition vari kuitawo zvavo vapo vamwe vari kuitawo zvavo pati pakatanga kuuya second republic hakusisina zvekunzi mumwe munhu anorova mumwe munhu anodai chinozongonobuda chinongonobudira mubox waisa paunoda hanti. Saka tiri kukurudzira kuti inobatanidza upenyu hwevanhu murudo peace yatinotaura iyo Zimbabwe flag ine party white iyo anomirira runyararo hanti. Saka naizvozvo zvinodzokera futi pakutaura futi kuti mwana wemunhu mutema anoonekwa neganda nhema. Takabatanidza jira nhema nejira chena wamudzimu wenyika ino and jira jena richimira seunit zvakare. Saka zvinhu zvese zvinobatanidzwa unit asi pataura kuti tichinatso dzika takatarisa unit tinoziva pamwe akaita nyika ino yakarwiwa hanti nevakairwira mumasango omo ikazopiwa independence yayo 1980. Pane ropa rakadeuka rinoita kuti tirambe tichirangarira nhoroondo dzenyika zvinozoita kuti tionekwe tichinoviga vakairwira nyika iyi patinotiwo pagomo reHeroes hanti. Zvinhu izvozvo ndo patinonzwa vakuru kana ivo vachitaura nyika yakauya neropa anti zvichireva kuti kune vakaifira vakairwira anti. Saka isusu tiri kuramba tichingokumbira kuti kune vari maopposition vasina kuirwira kuibatira futi asi opposition vaine pfungwa dzavo dzavanoda kuisa munyika. Ndinodaira baba vamunangagwa vachitanga kuuya vakauya nekutotaura kuti ngatibatanei maopposition hanti kududzira kuti ana Chamisa vakanga vakadanwa kuti vabatane nenyika tiite chimwe chete. Takatarisana nematambudziko atakatarisana mukati meino nyika ino iri kuramba ichiwanda matambudziko. Saka ini ndakatarisana nenyaya iyi hazvichagona kuti mumwe neumwe aite mazvake zvaakuda kuti tibatane. Saka ndiri kuti kuna vaChamisa mashoko akatanga kutaurwa nababa vachatanga kuuya 2017 kusvika nhasi vakakurudzira kuti ngatibatanei titarisane nematambudziko ari kutibata isu vana venyika ino vana veZimbabwe. Tine matambudziko akasiyana siyana akuda kuti imi vakuru mise musoro pamwe chete. Aya mashoko ndataura sei ndinodaira hapana mashoko pane nguva diki aichangodarika apo pakabuda mashoko haka. Isu tiri kutotaura nhasi kuti mwedzi wematare wakuenderera mberi handika November akadarika. Saka vari kuenderera mberi nematare isi titori mumatare. Pari kutotaurwa kunzi haka iya inomirira pfuma yenyika nhaka yenyika iri muvhu umu mune zvakasiyana zvatingakwanisa kuzvitaura tikazvipedza. Tese tinozviziva kuti zviri muvhu zvakamira zviri muvhu zvakawanda zvakamira sekunge goridhe madiamond zvakasiyana handingakwanisa hangu kuzvitaura zvimwe pomwe ndinozvitaura nepasiripo asi imi nzwisisai kuti pfuma iri muvhu umu. Hanzi ivo kana vachitaura haka ndakatanga kukubudirai muchanditora kuWarren Park gore rapfuura anti tikataura takunosvika pamusha wambuya Machembera aya pakanobuda haka rinova ndo izwi ravaichitaura vachiri vapenyu kana vasvuta fodya idzi vaita haka
kududzira kuti fodya inonangandya ichibva yazobuda haka munyika muno handi tichibva tazvigarira pasi kuzvibvunza kuti zvarevei kusvika tizonzwa nhasi zvandakuchikutaurirai kuti haka vari kuti ipfuma nhaka yenyika ino. Naizvozvo tochiti nhaka yenyika ino kudiko kwayo ndiwo kwavari kutaura ivo kuti matambudziko enyika ino apere nekuda kwekuti nyika ino yakanakisa asi inochiviwa. Naizvozvo matambudziko iwayo nekuchiviwa ikoko kwenyika kuri kuita kuti vana venyika ino vatambure kuita kunge madziteteguru avo ari kumininga kumapakoko asingazive kuti munyika muno mune pfuma iri muvhu. Tochibvunzwa kuti zvorevei kutambura ikoko isitiine nhaka. Ndoshukiro asi ivo votaura kuti aiyo nhaka iyi ndeyemadziteteguru isu takaenda ndisu varidzi venhaka iyi tiri kuona nemaziso edu mafambisirwo ari kuita pfuma iyi. Zvimwe zvacho hazvifanirwa kunge zvichifamba saizvozvo kuti iwe ndiwe une mari muhomwe iwe ndoorara nenzara. Shandisa kamari yako kududzira kuti pane kudiwa kuri kudiwa kuti vakuru vagare pasi. Apa vakabva vandijekesera vachiti vakuru kana chiti vakuru tinoreva kubvira ishe vakabva vapa muenzaniso sashe bota wandakataura kuti kana kuine wedivi rangu awanana nehaka iyi ngaatora anovapa ati. Saka zvireva kuti ivo vari kureva kuti nhaka yenyika ino iri maoko memadzimambo madzishe nemasamburu. Isi tinotenda kuti ingwani vakaitirwa nazvino vari kuitirwa kupiwa dzimota dzekutiwo vanofamba nadzo vachiendawo kumisangano yemadunhu vachidii zvese izvozvo. Saka pari kureshwa ndepapi zvikanzi naivo aiyo isi hatisi kuti pane pari kureshwa asi tiri kuti nhaka yenyika ino ngaiwanikwe ichisumirwa madzimambo. Yasumirwa madzimambo zvese zvinenge zvichida kuitwa munzvimbo ngazvitange zvanosvitswa kumadzimambo semuenzaniso wekuti iwe wasvika pano wakumbira kuti inini ndinobva kwachikwaka example handakutsvagawo musha wekuti pamwe ndaakusiya chikwaka ivhu kurima harisi kundinatsondiitira kuti ndipundutswe muhurudza hwangu. Muenzaniso yandakukupa ndazotirega ndinotamira kunogara kana kuti kwaseke tinotanga ndanosvika kakuna ishe seke kunokumbira ishe seke ndinotsvagawo musha monditengeserawo musha kana kuti ndinotsvagawo munda wekuti ndirime. Muri kunzwa? Saka apa vari kureva ivo kuti zvinhu zvose zvinoitwa muno munyika zvine chekuita nevhu kunova ndo kwatakafushirwa kusiyana chete kuti tiri muvhu kuri kudivira munoziva kuti kumarinda kumapako uku ndo kwaakuwanikwa pfuma yenyika. Hanzi kakuve nekusumira kana vachitaura tisumire iwo nhaka iyo munyika muno kuti takudunhire kwakati taona chakati motisumirawo isu vemhepo toendanwawo tonoombererawo nzvimbo iyoyo kuti tine veduwo vaona zvinhu izvi. Pavanotanga kuzviona kuti pasi apa pane goridhe kapawanikwe kune vemhepo munenge muchipa chiremerera venyika ino nekuda kwokuti takaita kunge taakutsipika mbuya nehanda kana kuti vakatotsipikwa pavakatorwa musoro wavo nguva yevachena. Izvozvo zvinoita kuti nyika ive nekugidagida kwemeno aya mano aya atakataura akaonekwa muvhu dzvuku rekuwari mupaka. Ndikuda kuti chembere iyi handiri kukuvanzai vakafamba nayo kumatare vemhepo vachifukurwa vanotsinirana neni kuti mbuya iyi inofamba pamhepo munyika muno inoona zvinhu zvinoitika munyika muno riziteteguru remachangani pasi kwenyika inova ndiyo nzvimbo yatingati ndo foundation kana tichiti north south east west toti uku ndo kusouth
kuchipinge. Saka zvavanenge vataura, ini ndakakutaurai kuti ini ndiri mushamarari wemashoko anenge aturwa kwandiri. Kana muchindiona musabva mandiona kunge inini ndiri kutaura ndezvangu, kwete. Ini pamunondiona mumba mandinogara, ndikakutaurirai kuti zvepfuma izvi asingoperera mashoko andakutaurirai. Mumba mandinogara inini mandinobuda ndine zvinhu zvandakasiyirwa namababa vangu. Saka zvinhu izvi ndezvemushakabvu arisiri wenyika ino. Muri umo mumba imomo makafira futi chembere iyoyo ikatakurwa nemapurisa edivi inogara kuMatapi. Kududzira kuti payakafa musi wa1 May 1983 vakauya nekofini resilva vachitakura mbuya emumba Matapi police station. And mukazofiwa nechizukuru dangwe raRita anova ndiye gotwe rambuya vanova ndiwo mai vedu, akafira futi mumba imomo akatakurwa futi neMatapi police station. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvekuti nzvimbo yandinogara inini kana ndikaona zvinondishungurudza ndinoenda, kuri kumusha ndinoti ndiri kuenda kwaSabhuku Matapi police station. Saka zvinhu zvandinoya ndichitura pano asi zvinhu zvangu. Ndosaka ndichikutaura kuti matare atakapinda nguva yekuda kuziva kuti mbuya vari kurwira kuti vabviswe kuWarren Park kwavari vaende, kungofanana nekungoti nhasi mati munhu uyo mamupa chiremero chaaende paHeroes anotenda chiremero chamamupa, but iye haazonofushirwa kuHeroes ikoko, anonofushirwa. Vakawanda vagrandwa mukano wekuti vafushirwe paHeroes asi havasi kunofushirwa ikoko nekuda kwokuti vanenge vachiteerana nemutemo wemadzinza avo kana kuti mutemo wemachechi avo, asi hazvireve kuti vanoshora chiremerera chinoramba chichitaurwa. Iyo vanopiwa zvikonzero, tatenda matitiende kuHeroes asi hatichakwanisa kuenda ikoko, chiremerera tachigachira, pane pekuti tinofanira kunofushira muruboshwe. Ndo zvakangofanana nambuya ava. Zvireva kuti mbuya ava munhu wepasi chigare, ende kana vachitaura kuti matambudziko ari kuramba achiwanda, vari kutaura nekuroko kuti isu venyama tiri kurasha chinyakare chedu. Ndo mabwereketero avanoita. Saka ini semwana wavakada, ndiri chizukuru chana chemwana wavo, ndiri mwana wemukuwasha, kwangu kwandinobva kuine tsvimbo yedu, mbuya vakanopotera pandiri, asi hazvisi kureva kuti havachaenda kunogara pachizukuru zvedzinza ravo kubva pane ini mwana wemukuwasha, vakuti ipapo tijekeserani. Saka mbuya ava vanoreva kuti kana iriyo nyika yatakafira yatakadirira fodya tikaipembera 1983 tichizofa, nyika yapiwa mumaoko mavaMugabe 1980 ndikaputowo fodya ndikatodzidirira ikoko Matapi kwatinogara misha miviri yakatsva. Pane block 3 vanopupura pakanga paine miti yakanga iripo pamahostel. Iyo zvino kwasara muti unenge mumwe chete ngemiri. Pane muti wakanga uri kuzasi kudhuze netinoti block 3 wakuda nosvika kwatinoti kuKapa kune inonzi biogas. Muti uyo wakagurwa, ndo pavaiwanikwa vachigara pabvute vachiputa fodya yavo vari ipapo. Asi tinoziziva here kuti vana vakadimbura muti iwoya vanonge vakaziva kuti ivhu iroro rakatobika kusvika to the roots of that tree, kumidzi yemuti iwoyo. Saka zvimwe zvinhu panosumuka mhepo hazvinei kuti yabva nekwamakazonavasiya last gore rapfuura kumusha kwavo, mhepo inongosumuka kwese. Ndosaka muchiona zvichamupupuri zvichipupuruka munyika, imhepo dzinosumuka. Saka apa hanzi tingokutaurewo mashoko ekuti tisagare munyika muno kunge takatsipika chikaranga, kunge takatsipika nhoroondo. Tsana mbuya nehanda. Hongu mbuya nehanda imhuri ine dzinza rayo, asi patinoipira chiremekedza inyaya yemabasa avakabata mbuya nehanda mukati meino yenyika. Mungazoti ko iva tinoda zvambuya nehanda seiko, ini pamwe ndiri Wasu, ini kana ndiri Mukarangani, aiwa nhoroondo yavo kufanana nasekuru Kaguvi. Saka zvinhu izvozvo inhoroondo dzekuti tinofanira kuramba dzichitaurwa nezvadzo tichifambirana nadzo. Saka muri kuona ndiri kukuudzai kuti nhasi tiri kuda kungobudirana
apo neapo tichiri peta kure kuti tisakanganwe. Munozviziva here kuti kubva mumatare avhurwa vakasvika pakutaura kuti dzimwe nyaya dzinokonzeresa kusawirirana mudzimba yamunoti maGBV, madomestic violence, inyaya yekuti imba iyoyo, foundation yemba iyoyo yakatanga sei, ene munhu womunhurume vari baba mumhuri imomo vakaita here zvinotarisirwa kumunhukadzi wavo. Ndokubvunza kuti tichibvunza tichiziva sei, toziya sei. Munofanira kuziva kuti pafodya inonzi Bute kune fodya yematare, koita fodya yehutu. And fodya kana dzichiputwa dzakasiyana nemazita adzo, dzemudhombo dzakasiyana siyana. Ndosaka paenda kakuti nhumbi dzemufi, nhumbi waro matare hadzifanira kupfekwa sefashion, because dzimwe tsananguro dzinongobuda pakungotora pamwe machira akangomonera, uri kutosuka ndiro, uri kutotsvaira. Kana mapostori chayangwasawo nepupura kuti mukutsvaira nzvimbo dzavo dzavanonamatira vanotosangana netsananguro. Saka mutsvairo wakauya namababa munangagwa wakavhowano kurudzirwa nemhepo kana variyo vakauyisa vachitaura ndakaona kunaka kwekuKigali kuRwanda, tikatiwo kunyika kwangu kuve kunowanikwa kuchitsvaira, kuchitsvairwa hazvinei kuti mune vanotsvaira vekanzuro veEma and so forth, asi kuintroducwa kwawakaitwa kana ivo vachatanga kuuya 2017 kusvika nhasi, vanonyora mapepa maiva katuna, muchinyora maplacards emaproblems akasiyana siyana, ivo vakapfeka kunge boxer anotamba boxing nehandi. Saka zvinhu izvozvo ndozve zvimwe zvinhu zvada kuti muchiziva kukurudzirwa kwemutsvairo. Mutsvairo uripo pakutsvaira svina, uchigudubudza, uchitsvaira, uchizunza handi. Saka tatisi nhasi tichikutaurirai kuti raakupetwa 2025 vari kuona zvinhu izvi, mafambiro azviri kuita, vari mumapapiro kana maperere ane handa nyakasikana. Kana vaSimon Muzinda chaivo divi iroro kunana Gutu vaigara vakataura nehanda nyakasikana. Saka vane handa hatimbofa takaregedza kuvachemera pazvinhu zvinenge zvichitinetsa. Hazvigoni kuti pauye vematare vari muno munyika, kune vari muno munyika. Munozviziva here kuti muno munyika kune vakabva dzimwe nyika vari vanofambisa mhepo vasiri maZimbabwenzi, vari munyika muno vane chiga chekuti vari pa21 days, vari kutoendawo kumvura iko kunana Hunyane kwataingowanikwa tichiendawo tichafambira kuti mbuya ava vationese zvavada kuti tivaitire vafukuru. Kwana Chivero kwacho hatinai zonopinda zvedu kwana Chivero, sitaiperera kunana Hunyane, asi ivo pazita rekuti Chivero, vasekuru Chivero vanoziva dare iri. Nekuti takambosanganidzana panhekwe, vauya vachisvikawo munzvimbo yakatsakatikira mbuya, munova ndomumba mavakafira, kududzira kuti vaChivero vakauyawo kumatapi vachida kunzwisisawo. Tavadana asi tasangana imba hombe yeGender and Culture, ZANU-PF HQ ati kana ivo mai vanobata matare aya vanopupura kuti mbuya iyi iriko, kusvika kune vemhepo vakanga varipo vachifukurwa vanopupura kuti mbuya ava variko. Saka hazvisi zvinhu zvokuti makandiona ndichibuda pamhepo ndichikutaura ndezvangu, kune vanotoziva kuti mbuya ava variko, pane chizukuru chavo ndopavari. Saka chifungai kuti mumba mandogara ndimo mavakafira, ndimo mandinobuda. Hazvinei kuti ndakamboita muupenyu hwangu, asi ndakadzorwa kuti ndifambise basa ravo. Saka ndiwana mukana wekuti kana ndikagara pasi ndikabata nhekwe ndikaputa, vanotomondihakira nekuda kuti mhepo yavo yakangofanana nenzvimbo yamunoti ndo pakafira vanhu sepano pana Seke Hunyane vedu vaive kushaika. Mhepo yevanhu ivavo inoramba ingoripo nekuda kuti ndo pazvakaitikira, kungofanana nemhosva inonzi crime scene handi. Naizvozvo zvinhu zvandinenge ndichitaura pano zvinhu zvinenge zvichitaurwa naivo. Saka ndiri kutaura pano kuti haka kufamba kwayakaita vari ivo gori rapfuratira zvehaka nekuzowanikwa kwayakaita, vari kutaura kuti ipfuma yenyika, nhaka yenyika iri mukati meino nyika. Asi zvinhu zvenyika ino zvinofanirwa kunge zvichisumirwa kune vakaenda madziteteguru ari muninga kuti we taakumbobatawo apo, taakumbobatawo apo, taakumbobata apo, nekuda kuti makati makachera muchingochera, vari kuti mangwana muchazoona vari kuchera vacho varumwa kana nemarize, kana kuti ivo machembera adhirisa. Kana vachitaura ivo vanhu munofanira kuzoti mbuya ndiri kuchipindi. Saka mabwereketero ava vanoita ndechiteedzero nemu tadhirisa, kuratidza kuti kudhirisa kudonhedza zvamune mafukunura pasi kuti munosvika panzvimbo yezvinhu zvamuda kutonga, samboti segoridhe imoti mafukura
mozoona ivo nemhepo vodhirisira mukati kufanana nemamwe maaccident aiitika kunana bhindura kunana kitsi yatota unonzwanzi zidombo rangokoromoka rangotsikirira munhu kana kuti mafashano otanga kungoitika muvanhu vemuri pasi. Saka tanzi tikutaurireiwo kuti aiwa zvinhu zvenyika ino hamuzvipedzi, pfuma yakawandisa mukati meino nyika, asi itai zvinhu izvi nemazvo zvisazounza chitanda muziso negodo nekuda kwokuti matisanganisa. Shoko iro matisanganisa kududzira kuti pamunoitwa mining pipe pari kuwanikwa pane muchena, pari kuwanikwa pane mwana womunhu mutema. Naizvozvo ndokusanganiswa kwacho kwazvaitwa, ngazi zvichisumirwa, havana kuperera mukunocherwa nekuda kuti vari kunyanya kusimbisa nyaya yehaka. Haka hanzi ipfuma, ndakauya ndiri papfuma yenyika nekuda kwokuti ini kana ndakapambwa tsvimbo yandakapambwa yangu yandakagadzirwa ndichiri kumba kumusha kwemuvhana wangu, ndichizoti mumwe mwana wangu gotwe uricha achizouya achizosacrificewa futi kukeswa kugadzirwa, ini ndini nandatangwa ndiri kumusha kwaye mwanasikana wavo mukuru kuunza n'anga. Zvinhu izvi zvinoda kuti muzvizive kuti handimbofa ndakazorora kuda kuziva zvepfuma yenyika nokuda kuti tsvimbo pachayo ipfuma nekuda kwokuti ndosaka uchizonzwa kuti kune vemhepo dzatinoti n'anga zviya zvandotaura kuti musati kana ichiti n'anga kukushorai munenge muchibata nedare kuti muwane choviviri ichi hachisi chokuti munongochishandisa munhu asiya mari yake yebadza kana kuti atenda dare agadzirirwa zvese haudyewo wenyama unosumira kuti munhu tamuitira basa rake ndo zvaazobvisa zvinosumirwa. Zvakangofanira kuti munhu atenga mombe kumamisha munotovapa mazita, vamwe vatopa mazita emumadzinza votobika dufu zvamunongoitawo nhasi. Kana watengawo mota vamwe vanopata vachitotengawo mabrandi enyu kana doro rakasiyana siyana mawhisky vachitodira. Saka izvozvo nzira idzodzo dzakuitwa nepamwe asi kwadzakatangira ya24 ndichi kune kwazvakatangira kusvika pakuzondiudza kuti mashoko kune vanoimba nziyo vaya imba yemashoko ekuziva kuti isu takafa tinotozvinzwa, dzimwe inoise zvimwe hazvina zvazvinoreva, zvimwe zvinotsamwisa. Imbai futi muchiziva maimbiro amunoita futi zvinhu izvozvo. Saka zvinhu izvozvo zvese izvozvo zviri kubuda pakuvharwa kwa2025 vachitaura ivo kuti padare randataura kuti inini baba vangu vane zvavakandisira tinodayira nhasi. Mashoko andira kukutaurai matanga here kuzvinzwa nhasi kuti mari iri kunetsa. Ndambokudzokeserai kumashure kumusha kwandinobva kwababa vangu kuMalawi kana iri nguva yemachawa yavanoti Ramadan, vane mabhizinesi vanotokutaura tiri kuMalawi kuti mari iri kunetsa. Ndiye makobira ari kusowa ari kuvhuta eti chifukwa chani? Chifukwa chokuti machawa ari paRamadan. Zvine zvireva kuti vanenge kutaura mari iri kunetsa nekuda kwokuti vane nguva yavo vanopinda chechi yemamuslim, vane nguva yavo yemutsanyo yokuti zvinhu zvese havadyi, vanenge vari pamutsanyo yavo, but after mutsanyo yavo zvinhu zvinenge zvaakufamba zvakanaka. Saka ndo zvakafanana nezvandoda kungokutaurei kuti muno munyika mashoko amunotaura aya kuti mari iri kunetsa, kana manga musingazvizive chizvinzwai nhasi pano. Munomu musashamiswe nekuti mari haisi kutenderera, mari iri kunetsa. Mune matauro enyu amunenge muchiita kuti mari yakasunga nekuda kwokuti pamwe zvinhu zviri hazisi kufamba, vamwe watikana kuti fuel yazokwira saka zvinhu zvakunetsa zvezvi. Asi pane pazvinongokutaurirai mashoko ane chekuita nedare matare. Munomu mune mhepo sekutaura kwandakakuitai kuti mune mhepo yemubvakura akafa muno akavigwa kumbudzi zvisiri decent burial. Anti nekuda kwokuti munhu akararama upenyu hwekurwadziwa mukati memwoyo wake kuti inini ndiri mukwasha mubvakure from Malawi ndakauya muno ndikada munhukadzi wenyika ino ana mai vake vanova ndombuya mutumandi vane tsvimbo yenyika, asi handina kukwanisa kuroora kubvisa zvaifanirwa kunge zvichitarisirwa ndichida kuti ndizopedzesawo pashoma paakabvisa ipapo. Anti zvichireva kuti pakazofa ambuya aifanirwa kutarisirwa
kupedza kuroora pashoma paakabvisa ipapo nekusumudza ambuya vakanga vafira muno muHarare kuti vaende kumusha kwavo. Zvinhu zvaakatadza kuita, akasvika pakushorwa nehama dzaambuya kuti mukwasha ari useless, akaita kuti mbuya vaende kunovigwa kwavakanga vasingafanirwi kuvigwa. Vachiri vapenyu vakanga vachitozviziva nematara avaifamba netsvimbo yenyika yavaifambisa kuti ini ndinovigwa pamusha wangu. Kana pamusha pavo pakapiswa nevasina mabvi nguva yehondo, ndo pamusha pavo pavaitarisirwa kuti vagowanikwa vachivigwa. Vokuti kana tikaenda ikoko kuhama dzavo vanovigana pamisha yavo, kuti tinototaura kuti mumwe neumwe ane hirosi yake, kududzira kuti mhuri ikafa dzinongonovigwa, kungava kumashure kwemisha yavo, kuri kumberi mberi kana muzvivanze zvavo, kuvigwa. Asi hazvireve kuti ndiri kureva kuti hama dzaambuya dzinovigwa pamisha yadzo vane nzvimbo yavo iri kure nemisha yavo yatinenge chiti kwakumarinda uko kumimagadhenwo uko kuminda andi. Saka naizvozvo zvinhu izvozvo zvakaita kuti baba ava vagare vataura kuti inini hapana pandichada kuzovigwa zvakanaka. Mukoma wavo achiri muno munyika asati abuda 2009 vakagara vachiri vapenyu, vakafawo 2004 vakavigwa muna September. Asi vakagara vakataura ndakagara ndakashorwa, ndakatadza kusumudza ambuya kuya vaendesa kumusha. Zvakangofanana nemamariro ese vamuwanhu. Munembiziva kuti uya anoenda kumusha mozomuviga muHarare mune tsana, mhepo yotanga kunetsa kuti ndakakuti ini ndinoenda kumusha, makatadza nei kundiendesa kumusha. Ndo zvakangofanana neizvi. Saka tiri ipapo baba vedu isusu vakabva kuMalawi kuzoshanda muno, vanotaurawo ndakatanga kushanda mari yaQueen Elizabeth, mari yevarungu, because ndakapinda muno mukuma 1960 plus and saka naizvozvo nyika ine isati yawinwa. Asi ndakapinda ndishandisa nzira yekuteerana nezvigure kudzinza redu tiri masena hatitambe zvigure. Asi ndo yaiva way out chete yekuti ndiwanike kusununguka kuva free yekuti ndisneak out ndibude muMalawi. Ndinoda kuti muMalawi makanga musisina kumira zvakanaka, madzishe nemadzisabhuku vaibata vana vachino vaunganidza vovapa kuvachena. Vana ava muMalawi iri pioneer time, pioneer kwanga kune mapolisi kana masoja enze mapaina zvichifamba navakamuzibanda. Zvakazoita kuti ivo madzisabhuku pachavo vavengana votanga manje kupandukirana kuna kubatirana vana. Wotaura vanhu mwana wasabhuku womutengesawo kumurungu, mwana wonoshipwa shipping UK, Tanganyika, Tanzania woenda. Ndo zvikonzero zvakangowirana baba vedu. Saka baba vangu ini ndiri dangwe ravo, munhu akandisira mari iyi aisi mari yekuti mungade kushama kuti imari yakawanda. Inzwai mari ndakasirwa 10 cents. Imi munoita zvemaWhatsApp tine maemoji ine sign yesantu. Kuseri kwe10 cents ikoko kune head yaQueen Elizabeth. Imari yandakasirwa nababa vangu mumaoko, vachibva vanditaurira chichewa chedu chinotaura neshona kuti ugare zvinenge muno munyika hamusi medu, unofanira kuenda kumusha. Vakataura nechichewa, ukaleza mutundu wanchi mwana wanga, konkuno kusikwatu ndukobwera ubwerere kumudzi ndi makobera amenaja, usunge makobera amenaja. Dudzira kuti vakantaura kuti ndichengete mari iyi ndigare ndinayo semunhu aiita matare. Vaizviziva kuti vachangofirawo muno munyika, vovigwa muno munyika. Asi kudoro ikoko kumatare kwavaichibata vachiri vapenyu, vaigara vakadeclare kuti inini ndikafa musandivige. Zviya zvekunatsondichema mari rinoda kuti inini ndakadzikisirwa, noda kuti hatina kunatsochema ambuya. Vanova ndoambuya, ini ndiri mukwasha. Apa mwana waambuya vanova ndoriita riri gotwe raambuya andi, vanova ndo mai vedu andi. Saka inini ndiri mukwasha, pavakwasha vaambuya ndiri mukwasha akatarisirwa pasi. Saka kuenda kufa. Kana ndangofa musanyanya kuzvinetsa. Saka pavakafa vanhu vakayeuka mashoko acho vachiona mukoma wavo akazodzokera kuMalawi through Malawi embassy vachivapa ETD rekungodzokera, vachinovabudira pachena maambasada eMalawi kuti inini hama yangu yavigwa popa, nekuda kwokuti hazvireve kuti angashaya ku2 cents dzekukana kuvezesa kofi nekuda kwezvinhu zvakaitika mulife make. Saka isusu tikamuchema tikamuviga
tinge tatokanganisa nekuda kuti achavigwa semhuri kunzi vafa vavigwa vaenda kombuya vakaenda vari popa zvaita kunge vasina chiremerera saka iye akadhikira ndinoda kufamba senzira yakaenda ambuya ndosaka ticha kuti baba vedu vakavigwa popa noti kuti pakashayikwa mari aiwa sei baba vakuru mukoma wavo aifanira kunge ndiye aifanira kunge ndiye aiona board view ndo vaigarwa navo pasi toronga moto kuimba yavo kumufakosi vakangoti sezvo akagara ataura inini ndichangoenda chete kumochari ikoko kana kuri kunosaina ndonosaina but hapana choto ndo patakadzidza kuziva kuti mariro kana munhu akafa moto unobatidzwa pamariro unotogarirwa dare takazvidzidzowo ipapo moto haungobatidzwa ende kana mariro acho apera kune vanotsvaira dota iroro takazvidzidza izvozvo saka pakaita nyaya yekuti ini mondisira choto chekundichema vachiri vapenyu vachitaura nyaya dzavo ambuya havana kuitirwa choto nekuda kuti madzisekuru akaramba ari pasi kwenyika uko achiti mwana iye anova ndiye Rita ane murume wake mukuasha simudze mariro auya achiuya pano pamusha pake semunhu akafanana nemusha wake isu madzisekuru tobudawo kumamisha edu tochitanga kubatidza moto anda munoona ndosaka tichitaura kuti kudzoka kwakaita mbuya hakuna mbotishamisa ndoona kuti mbuya vakangofa kunyange vanga vakura vachibatsirwa nesocial welfare kurapwa vazofa social welfare yakangoti semunhu wataibatsira ngavangoenda vari isolated vari 1 havana kupopwa zvekunzi mukofini mavo mune vanhu 20 vakanga vangori 1 asi siyano chendemoti mwana wavo Rita ndiye akangova signature Rita akati inini handingabatidze moto ndimai ndiri mwana wemukuasha dai vamba muvanga vari baba vangu ndaingoti handakuzviita but ava ndimbuya mai vangu handi ini kwandini ndiri kutaura ndimbuya vane hama dzavo zvino zvatanyora matsamba tikaisa mamabhazi havasi kuuya kwanga kusati kwane maselfone 1983 handi vachingoti imi muchasumuka ndimi muchauya kusvika zvango kungodhonzerana kusvika hospital yasvika pakuti vagarisa nga vachinofushirwa ava pavakanzwanzi amai afushirwa ndipo pavasitanga kuita chikaranga chavo kusvika zvinhu zvese zvazomira zvakaita zvatizoziva kuti mbuya vakafa vapambwa nzvimbo yavo saka mbuya vanoti handizorore munyika yachipikirwa nyika yangu ini muchangani ndiri pasi kwenyika kana ndainogeza kwasave ndaita zvinhu zvangu kwasava hapana pandinozorora saka munofanira kuziva kuti ndicharamba ndichikuonesai minana imimiwo pachokwadiwo munofanira kuzvionawo kuti mumusha mandinogara hamuna national park but kwakanowanikwa tsuku vanhu vari kupfuka vari pamitupo yavo saka nhasi vati ndikuturewo kuti zvinhu zviri kuitika muno munyika sumira iwo mungade kana kuda kuvaka kana pamunenge mada kuti muvake muchibvisa marinda moisa shopu zvinhu izvozvo munenge matanga masuma here kwaiyo rinda iroro hamuripo here chiremerera rinda iroro ritoripo imochirigiredha mochiisa kana mashopu zviri kumborevei imi muri venyama isi takaenda kare tingakwanise kutaurirana here zvekuti tinogara pasi taiwa tida kuisa shopu da kudai muri kutiresvera saka kana vachitaura kuti kana kumanzizi kwese uko kana naleki chivero kwese uko maenda muchinoita kana nguva yenyu yekunofara muri ikoko muchienda nezvivhitivhiti mataura vanoita mafoni kana matv muchinotora kana mapikicha vamwari kana mumabhoti kana mumachi muri kutikanganisira pasi chigare zvinhu zvakafanana neizvi zvokuti ndinodudzira izvi nekutenda kana dzimwe n'anga dziriko dzine zvechivanhu havadi zvavanoti imimi zvemavhitivhiti hamunoti matv kana kuti mafoni mushiya kuzotora mapicha kana kutonzwa vari pamedia n'anga dzepasi chigare havadi izvozvo kana iwo ukatonobatsirwa ikoko vanototasira kuti uye wakapfeka zvakadzikama kana usina zvakadzikama haubatsirane navo unotopama kutorwa neshamu zvazvokuti pamwe unongoda unoisirwa dare pabadza rataitaura woonekwa iwo une wivi woonekwa iwo une manails une malipsticks apo uri kutaura nevemhepo vepasi chigare vanozozva kuti zvinhu izvo zvinhu zvevachena mukati meino nyika hatifambidzane nezvinhu izvozvo
munenge muchitovaedza kana mana unobatirwa matare ikoko. Ndodzidziso yatitsvai kuda kuonesana pano. Nenyaya vakazonditaura panguva diki yokunzi iyo ma-GBV aya ari kukonzereswa nekuti vanhurume, imimiwo tinoda kukubvunza iwo mubvunzo kuti vanhukadzi vakuberekerai vana ava. Unoona munhu ane vana hobho mumba imomo, bati munhurume iyeye kana tsvakirai kuno chaiyo yaakanesa kumudzimai wake. Mudzimai wake atochembedzwa atorwa ari musikana, vatogogo vane vana vavo. Munhurume haamboenda kana kunoroora. Mombe yeumai musaidherere kana kuitarisira pasi. Mombe yeumai inoparadza nekuda kuti mombe yeumai ndio mai vakatakura 9 manzi munhu uyu ati munhukadzi wako uyu unogara naye. But unotoona varume vari kuita nyore kutorambana nemukadzi vachiti kune vana vangu, vachinotonotora mumwe mukadzi, vamwe ndo vavakubuda muchikana kuti small house kana zvinhu izvozvo. Anzi mashoko ende ataure vanhurume kuti kana une mudzimai wako akakuberekera vana, hazvinei kuti wakamutora asisino hama dzake asina vabereki vake, mubvunzo kuti ndakuda kunoroora. Chausinofanira kuziva munhurume, roora mukadzi uyu, kumuda kana usanga usingamudi kana kuti hauchamuda, roorera safety yevana vako. Nekuda kuti vana vako ava zvichazovanetsa mangwana, vachawanikwa vachiendawo kumatare, vanosvika vachinzi ndiri kunetsai mumhuri menyu igodo redzinza ramai venyu, mai venyu vakafa kana kuti vakarambwa, havana chavakaitirwa nababa venyu, ndosaka muri kuona kana kuti muri kudzidza, muri zvinhu zvenyu hazvisi kufamba kana. Saka isiri kuti ana baba musanakidzwe kuita barika revakadzi kuti ndine small house ndazoitengera mota, dzokerai kuchikaranga. Makaroora here ana amai ava nekuda kuti hondo mombe yeumai ndohondo isingaperi kunze kwekunge yaiswa mombeyo makumbo mana. Anti muri kunizwa ionekwe ine makumbo mana. Kana vatozotaurawo vega kuti aiwa isusu mombe ndeye 600, isusu ngoverenga 600, zvikuti yazouya iriyo nemakumbo mana, aiwa mune muchitaura bati yowanikwa. Ndozve zvimwe zvinhu zviri kusumudza mhepo. Unoda kuti nyika ine vachitaura ivo, ndakabva kuvhu reWarren Park ndapavhu repamusha wangu raita minana yokuti kana sina mabvi vachipa vakazouya vachipisa musha wangu, vakanga vatotiona tiri kure, ivo vari kure siri pamusha, vasingazive kuti isusu hatisi kuvaona. Asi nguva yevakati takuchinosumuka taona pamushapo ndo panoungana vanhu vachipiwa zvikafu, vachitakura zvirongo, vachitakura kana kuti migoro makaiswa zvikafu zvekunopa makomo rekwadabwa chikafu kunopa iyo vana mukoma vakazosunungura nyika. Vaionekwa pachirungo chacho tinotaura hedu nhasi sangu semunhu ari kutaura kuti mabinocular ndo akavaona vari kure, zvikavapisa hasha varongo, vakauya vakapisa musha wambuya. Asi mbuya vanotaura kuti ndakanga ndisiri kure, asi midzimu yakandiratidza simba yaro patsvimbo yandiinayo kunzi mafambiseni nickname vanhu. Ndakanochinjwa kuitwa nhanga rakangoti ngwengwendere mumunda. Vanga vasvika vasina mabvi, mhepo yakangoti akutongomuchengeta senhanga, zvekuti ndo zvakaita hasha varungu kuti vana vatavaona vari pamba pavo. Vakazosvika achipisa musha tavashaya se Erita mwana wangu takanga tatomutuma zvikwadi nerusero, tabika zvikafu tichinopa magandanga kwamuzondidya uko. Ndosaka ndichitaura kuti ndosaka makanzwa muzondidya yakava first time chikoro ichi kurutswa mazen'e. Yakanga iri mhepo yamafambiseni mbuya vachida kudzokera pamusha wavo vachibva kuWarren Park vachiti iro ivhu reWarren Park harina kundimirira zvakanaka. Kune vamwe vari kutadza kufukunura hama dzavo vachidziendesa, vanenge vakavaviga, vane mafuneral police avo, asi nekuda kuti munhu akafa achindoda kuenda kumusha ivo havazomuendesa kumusha. Mamwe masabhuku anzi pamwe anonosumwa kuti kukuyangana voti hatinambobva takamuona makore ese kuno nhasi akuda kuuya kuzovigwa kuno kusei. Vamwewo madzisha ari kungwarisa, ari kutengesa misha yevanhu, achitengesa kana minda yevanhu. Zvese izvo zvanzi zvisiwe zvichapera, asi mvura icharamba ichinaya. Asi zvinhu zvamuchange muchita muno munyika, tangai mapinda matare mosumira mhondoro dzenyika ino. Zvakafanana nekuguruve uko, kune vari kukwira makomo vakapfeka zvitsvuku vachifamba nenzira dzenguo tsvuku, mapostori aya anonzi nguo tsvuku. Hanzi tikutaurei kuti maakupesana nemhepo yenyika ino. Imi musaite zvenyu mega zvemunhu wenyama, sumirai epasi chigare.
ndokuti nyika ino ifambe, nekuda kuti nyika ino tinoziva kuti yakarohwa masanction. Kurohwa kwemasanction kwenyika isaini ikuroza kuti nyika ina kumira zviri raitandika. Yarohwa masanctions tiri kutambura hanti nekuda kwemasanctions. Hatichakwanisa pamwe kuwana zvataikwanisa kunge tichiwana tichararama tisina masanctions. Then zvozoshamisa futi kuti munyika macho tine upfumi hwakungoita kunge hwakungoita ada kuda kungoita zvake pachishandiswa kana chisimba. Ndopanzi timbokuturaiwo mashoko mashoma ekuti tisumireiwo zvinhu izvi zvamuri kuita nekuda kwekuti pfuma ngaichengetedzwe. Vana venyika umwe neumwe ngaawanikwe achifara mupfuma yenyika semarwirwo ayakaitwa. Mobatana munyika muno nekuda kwekuti remangwana riri kuteera uku pachava nekukakatana nekuda kwevhu redu iroro nezviri muvhu imomo. Havana kududzirawo kuti kwapera makore mangani, asi vati remangwana richatevera nekuda kwekuti isu vana veZimbabwe ndisu tafukura togapwa kuonesa kuti muno munyika mune pfuma yezvakasiyana siyana zviri mukati. Saka pavanouya vaya vatinoda kufambidzana navo mumabhizinesi, vamwe vari kuuya vozviona vozvitambira vova futi nekushamiswa kuti zvazviri voda kuita futi godo. Saka munoona chinhu chakatanga kuda kuitirwa godo chinokonzeresa hondo, chinokonzeresa kusawirirana. Mashoko ari kubuda kune dare rambuya richangovhurwa kudai kune vakanga vakagarira mwedzi wambudzi wematauro wanga wakavharwa. Isi tichiti wedu tinouvhara 15 November tovhura 15 December takanoripeta. Saka tati nhasi tichikutaurirai mashoko andinoda kukutaurirai kuti pamunochema muchiti mari yakasunga, mune dare remufi ushu riri kuda kunotisvitswa kumusha kwake kuMalawi. Hapana chinhu chiri kudiwa kuda chete kuti iyo 10 cents iyoyo vamwe vanhu vangashamisa kuti zvine basa rei. Zvine basa nekuda kuti iwo unorarama raramiro ako hauzvizive here kuti kana kumatare chaiko kunotobuda mari idzo dzimasentisi. Vamwe vematare vari kutoshandisa 20 cents iya ine bridge. Handiziva kuti bridge munoti Bechinav bridge rikasave bridge. Ndikakutaurai padare rambuya zvichida kuonekwa kuti pane mhepo yeri pandiri guru rapfuura nevematare vakatoshandisa 20 cents. Saka ini semwana ndakasiyirwa 10 cents iyoyo nababa vangu iri muduri risina muswe, kaduri kadiki kauti unongo takashandisa kana tichida kubika muriwo une garlic totswanyira garlic, but zvakasvika pakunzi chiregedza kukashandisa chindichengeterai mari yangu iyoyo. Mari iyoyo ida kunongonopiwa hama dzababa vedu vanova ndo vakavadaidza 2017. Andandokutaura kuti baba vakanodaidzwa 2017 tsvimbo yapiri ichinogadzikwa kuhanzvadzi yangu mudiki diki, kunyangwe aine kunana baba nana sekuru, kuti mwana aziye akure achiziva kuti tsvimbo yedzinza. Tsvimbo yedzinza inotopiwa mwana mudiki mwana wokura nepo ichikura naye aine kudzidziswa kwaanenge achiitwa nemadzisekuru nanababa, ndo zvimwe chete. Saka pane munhu ari kufanirwa kunogamuchidzwa 10 cents iyoyo. 10 cents iyoyo inogara muduri umu. Mamalawians vedu anababa vedu mafarmers eMalawi vanorima mhunga atinoti machewera. Kuna vanodya sadza remhunga machewera pachichewa. Arimo muduri imomo vanorima rice. Ririmo muduri imomo nhasi machembere vanoita zvimanjusi rice andika ndo zvamunoshandisa. Ririmo imomo kweta hupfu hwezviyo nekuda kwaambuya mutuma mafambisena vaiita zvematare. Zviyo zvaiva vaishanda nazvo panyaya dzedoro. Ririmo muduri imomo kozoita hupfu hwesadza kududzira kuti mune mari iyi yakagadzikwa muduri imomo mune hupfu hutatu hwemhunga, hwezviyo, hwesadza redu rewhite, hwechifuwo wacho atingati hupfu mupunga. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zviri kuda kunopiwa hama dzemufi. Tinoona kuti pamwe pakanogachidzwa kuMalawi ndo pavachazoziya mafambiro akaita nhumbi dzavo. Ndoda kuti babava munhu aigara mumayadhi achisenza kumayadhi ane zvinhu zvake zvakatsakatikira ikoko nemari dzakewo dzaaikweretesawo vamwe, asi munhu kuti anotsvagwa achishayikwa. Vanoziya Avonde kune nzvimbo inonzi Natal, ikoko kune nzvimbo dzinonzi ana Bedford.
inzvimbo dzavaisenza kunana Mount Pleasant, inzvimbo dzataienda isusu sevana vavo tichinopiwa zvatinoida kupiwa sababa vedu, nekuda kuti imba iyi yekumbari ishi imba yemukadzi wavo vanova ndivo mai venyu, imba yanga iri yaRita, munova ndivo futi mumba makagadzirwa futi Rita nen'anga. Saka tiri kuda kuti nyika muzive kuti pamigwagwa apa pane mhepo yevanhu vanobata vachida ropa, magata avo achida ropa, vachida kuzogadzira zvikwambo zveava vanofunda kupfuma. N'anga idzodzo dziriko mbiri. Yekutanga ndo yakauya ikagadzira Rita Mumbomo ikatakura huku zvakataka kutaura kuti kuMalawi hakupfuyiwo huku nekuda kwenhoroondo yezvakaitwa muno muZimbabwe. Ndo zvakazosvika pakunzi pamusha ipapo panzi paZimbabwe. Saka nhasi ndoda kuti muzive kuti munhu yakafa kuMalawi vanova ndivo baba vangu, pamusha pavanogara panozikanwa kunzi paZimbabwe. Isu patakaenda 2017 2018 takazvokugara pasi tikati kose pamusha pachinzi paZimbabwe zvichinzi nekuda kwokuti pakagadzirwa amai vako nekuda kwemukoma wauya. N'anga yakashandisa ndo n'anga yekutanga futi yakanga yapamba ambuya tsvimbo yavo vachagara vese kwamusana, ndo yakazokwidza futi bhazi ichizouya ichigadzira mai vako pazita ravo rekunzi Makumbi, nekuda kuti vakanga vaine mhepo yekwababa vavo vana vari mukoma nemunun'una. Abva azogadzira imimi vana vedu muri maMalawiense. Tsvimbo iyoyo ichibva yarwisa isusu kuno kuMalawi tichifa, matare edu asingafambe, tikabva tazozvitsvaga tikazozviona kuti mhepo idzi dziri kubva kuZimbabwe, chibva tangoti panopamba panonzi paZimbabwe, kudidzira kuti nyika yenyu ine dare neZimbabwe. Ndo zvinhu zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo kuti nyika yenyu ine dare. Saka pamunoti mari yakasunga, iyo mari iyoyo ine zvainoita. Indiri mwana handa zvakawanda zvandingakwanisa kutaura, ine zvainoita. Mari yokuchengetwa kwayakaitwa muduri yakatsikirirwa iri mukati, tikafukunura duri ndo iri kutanga yonopinda hupfu, yonopinda wemhunga, yonopinda wezviyo, yopinda rice, yobva yazogadzikwa kune vanoziva ma-ostrich eggs. Ostrich zaire ostrich, but risiri zai racho chairo chairo, rakanogadzirwa riri remuti rekuti haripwanyiki. Zai iroro rakabva kuMalawi rishuya munhu. Ini ndini ndakauya naro, asi inini ndakuya kuno kunyika. Baba vangu vanova ndo vaigara muno muZimbabwe 2009 vachibuda kuenda kuMalawi, vagara muno I think 30 to 40 years vari muno. Vakabuda 2009 muna November, ndo vakaonekana nene ndichidzoka 2018 kuno. Zai iroro izai randakatouya naro rinogara ipapo. Saka zvinhu izvi zvine zvazvinoreva kududzira kuti Zimbabwe dare ratinaro iri harisi dare rekungoriona kunge rakangodaro. Maproblems enyu mamwe acho ari kuwanikwa muno munyika itsutsumo dzemhiko yakagadzirwa nen'anga iyi yatakavhurisira dhoketi yatinoshuvira kuti n'anga iyoyo dai yaonekwa, yanosumudzwa nepolisi, maiona kuti ndo n'anga yakagadzira mhiko ichishanda negirazi zvinokonektana nenhava imba iyi zvichikonektana naiyo, zvinozoita kuti zvicontribute hondo dzepamugwagwa. Nekuda kwokuti vachiuya vakauya vakabata mishonga yavo, vakagadzira nzvimbo, vakazogadzira nemhuri yemumba umu, vakatakura zvinhu vakaenda nazvo vaine futi mishonga yavo. Vamwe vanobhirivha nyaya dzezvigure vanotoziva kuti zvigure pazvinoonekwa zvakabata huku paipai vanenge vatopinda session iri serious yemishonga yavo yemabhilifs avo. Saka isitati tibatsirane nhasi kuti musangotarisira hurumende kuti ite chip in kana paita disaster rema-accident. Zivai kuti kune vanhu vanotokonzeresa izvozvo, hapana blame kuna driver. Sometimes zvimwe zvinhu ndezvemhepo dzinotobata steering, dzinotobata kiyoyo, dzinotochinjisa kudrive kwakanaka dzichitokonzeresa. Dzimwe dzacho tinadzo. Saka maZimbabwenzi hamudiwo here kuona n'anga yechirudzi isiri muZimbabweni iri n'anga kadzi, mukadzi uyu anewanikwa ari pagurusvisvire dzimwe n'anga riri divi rekwanana Mount Darwin ikokoko, vari divi rekwanana Musana Bhindura ikokoko, vari vevamwe vanhu vakauya vakabata mhiko vakagadzira mishonga yavo pamba apa panova ndo pakafira mbuya ava. Isusu tinozvisekenda kuti nyika ione zvinhu izvozvo nekuda kwokuti ndosaka
pakauyowo n'anga dzenyika mumba imomo vachida kupuruvha kuti mapepa achizonosainwa mapemiti ekuti ngavafukuru vakanga vavaona mvuri wavo. Saka zvimwe zvinhu ngationesei kuti zvimwe zvinhu zvinokonzeresa pamarodhi apa haisi negligence yekuti nekuti akadhakwa driver kana kutotadza kudriver. Nyika ine mhepo, saka mhepo iyoyo ndo futi iri kutsinhira futi kuti nhaka yedu yenyika yedu ishi nekwakarara vakafa kupewo chiremerera. Zvinhu izvezvi zvipewo chiremera, musangoti zvamada. Tobva ipapo vari kutaura futi kuti muno munyika hazisi kureva kuti n'anga dzamunoziva dzinopfeka zvikubva maongoona kuti vane machira, vane tsvimbo, vane nhekwe, vane zvuma, ndo chete kwane masmart n'anga ama kuti ana men of God. Vanhu ivavo havaonekwe vakapfeka zvinobva zvavanatsooneka kuti ari kuita traditional. Vari kuuya vakazvimodify, but zvinhu zvavanoshandisa imhiko dzedzimwe nyika vachiunza muno mukuzopa profesi. Paya patakutaura ndepapi papeji yemubhaibheri panotaurwa kunzi so much amount you have to pay kuti upiwe profesi. Hapana munhu anoziva kuti profesi inoya sei. Mwari vakaonesa vega. Kana pakauya Gabriel the angel achitaura naMary panguva yatakuenda kunofarira kutsvarwa kwaJesu, Mary anambobvira akazvirota ena anambobvira akafunga kuti kwaizoya munhu, asi zvakangoitika all of a sudden Mwari vakangotuma ngirozi akatova nekutya achiona ngirozi iyoyo ichimutaurira shoko rekuti uchava nemwana mukomana auchazotumidza zita rekuti Jesu, Emmanuel, God with us. And zvinhu zvokuti hazvitaurwe, hazvimbonyorerwa pasi kana kufunga kuti profesi chauya. Profesi haiplanirwe kunzi zvichakadai. Kuva pastor, I can go to church, I can go to Bible kunodzidza zveBible college, ndopesa ndaziya ndozoone church yanenge ndaanayo ndogozovo pastor. But paprofesi hakuna. Zvinhu zvinoitwa naMwari ndoti kunenge Mwari ndivanokuzudza. Nguva iyo semaitira vakangoiti haija. Vachingomoti kurura robhu iroro nyowaniro uri bvarure umpoyu 10 mamwe 2 unopa mwana waSolomoni. Saka zvinhu zvenyika ino zviri zvinhu zviviri zviripo. Saka tichikuda kukutaurira kuti ngirozi yenyika ino takabata Johani Masowe yatakataura paye kuti kwakanopfekedzwa munhu dhuku. Sei kwakapfekedzwa dhuku amai Mahofa vakadi kungoseva neKelly weave yawo. Ende pane Christmas yekumashure yakadatsotambwa vakadzi vazhinji vari muhairstyle yemaKelly why kana tsukangasa should be 23-22 ikoko kumashuro. Maona zvinhu zvakarakidza kuti munomu mune dare rine chekuita nanehanda musoro wavo hazvina kujika munyika ino. Nhasi ivavo vari vachena kudaro ndo vatakufukurira, tada kukuonesai panyaya yehaka, ndo vatakufukurira futi hwapwa kuvaudza kuti apo pane chakati, apo pane chakati, apo pane chakati. Hanzi tiri kuzvinyanya, tanzi tikutaure tiri kuzvinyanya. Handisi ini wenyama muri kunzwa ari kutaura. Aiwa ina handikati ava vanhu vasaite business ngariitwe, but vepasi chigare vanova ndo varidzi venhaka vari kurwadziwa because vari kuti muno munyika muno mane dzimwe nzvimbo dzisisina chiremerera panyaya yeninga makarara madzimambo mavakarara, kwakugara kuchiitirwa ruzha, kwakugara kuchiitirwa zvisiri izvo. Isu toti hatishamiswe nazvo kana makuva emuno muHarare chaiwo ari mastoreroom evanhu vemafree markets, ari matoilets evanhu vanenge vachitengesa pasingaiswe juraho nekurespekta gate kufanana neyo makuva ari pavarungu ati akakura chipavarungu paneonzi pamapaineya hindu chichi pano parufara. Dai maiziva kuti mhepo yevanhu iyoya yakarwadziwa musi watakapemberera Christmas, independence yenyika ino. Kunotsika imomo tichikwira miti tichirara tichipemberera kufarira kuti tawana independence, zvakarwadza mweya yevanhu vari imomo. Ndo paya pandakakutaurirai kuti ndo pamwe pakazonosumuka mhepo dzakanobatana naamai Mary Chiwenga. Andika ndakakutaurirai kuti inyaya yekuti havaifanira kunge vakawanikwa variko, kwaifanira kungotumira mashoko kuti nematambudziko kiki divarisi waenda iwewo kunoonekwa uri ipapo nekuda kuti muno munyika mune mhepo dzinorwisana. Kwozoita ivo vacho vakaifira nyika yacho, kune vakaifira vamunoziva mhuri dzavo mararamiro avari kuita, vari kuvatarisa vachiona hama dzavo zisina kugadzikikawo life yekuti vanozvibvunza vari kwavari kuti ini ndakanyorwa hondo asi nhasi hama yangu. Ndope patinotenda kuti dira rakaitwa 2024 kumaringowe richatibudira pachena kuti
patiri kutadza ndepapi, patiri kunatsa ndepapi, panoda kugadziswa ndepapi. Saka paya ndakataura kuti paya pakazofa vanhu 17 hapaifanirwa kumubva pangonzi mwedzi iwoyo uchingonotevera pachinoitwa dhindindi rakanoitwa nana Japuresa, nekuda kuti muno munyika mune dare rekukakatana reva nemashoko avo vari vakafa, koita vane mashoko avo ari enyunyuto vari vakafa zvakare. Ndo pandada kudzokera panyaya yeropa. Tese tingoziva kuti nyika ndeyeuropa handika munyaya yekuti yakafiwa nenhoroondo panozoenda vanhu vachinovigwa paheroes. Ivo mbuya vakutaura kuti ropa harisi iroro rehondo cheroga. Ndosaka tatenda unity yakaitwa nava Mnangagwa pamakampeni. Anzi ngaive mufananidzo kuramba tichiteera tsoka idzodzo nekuda kwokuti nguva yenyu vaMugabe vachiri kutonga maipondana pamaopposition. Vangava kwatsvangirai, vangava kwachamisa, muchingoenda makadaro. Iko kuurayana kwamaita ikoko medu mumbare ndozvipupura. Taingokwanisa kungovengana. Ndo vandati andibhohwa ndakuenda kuchipangano ndongonotaura kuti ndamona t-shirt yatsvangirai. Munairohwa ende achirohwa zvishuwa. Zvimwe zvacho zvainge zvichizongone takafira mberi. Saka hanzi tikuudze futi kuti ropa nyangwe nyika yaane kuzvitonga kwezero. Ropa rekupondana kwamaita munyaya dzematongerwo enyika rinoda futi kumburirwa kuti ridzi mweya yevanhu vakafa ivavo igare murunyararo, nekuda kwokuti nyika inei dzinosumudza mhepo tichifa pamaaccident, dzimwe ishamu nemagariro atiri kuita mukati menenyika. Nyika ino haichada kuti takatadza kunzwanana tobatirana kana kuurayana, kurwisana, kudi zvarambwa nemhepo, nekuda kwokuti vari kuti haka iyoyo yakamirira mhepo yenyika ino. Havangazova vanhu tomboti pamwe haka iyi iri kurepresenta vanhu 1000 hamungazoona vachifamba mweya wavo chete wangoiswa pachinhu chimwe chete ichocho. Iri saini yekuti muchengetedze pfuma yenyika ineyi. Hamufanirwi kuwanikwa muri nhapwa mupfuma yenyu, ndo mashoko ekutanga. Hamufanirwi kuwanikwa muchitambura munyika yenyu imwine zvinhu zvenyu. Zvireva kuti mavakufanirwa kukumbira pfungwa dzekushandisa kuti zvinhu zvenyu zvikunakire kubvira kune vana vadoko kusvika imi magara muri vakuru, kuti ramangwana revana vadoko rigare rakangochena. Asi chihombe ndechekuti muri kutadza kuteedzera chikaranga kufambidzana nacho pazvinhu zvese zvamuri kuita. Muri kukudza kuita zvechirungu zviya zvokuti pasavhewa paonekwa hatawirirana taakutotanga kuita basa. Ko varidzi venyika vacho mativi mana enyika ane mitupo yakasiyana, ane ndudzi dzevanhu dzakasiyana. Saka zviri nane kuti hanzi mumbosangana pamwe chete. Semakumbiro atakaita last time kuti taikumbirawo kuti vemhepo dzatinoti n'anga paimba inonzi zinata. Zinata inoreva kuti imba yevanhu venoita zvemhepo, dzingava n'anga, masvikiro, vanhu vakasiyana siyana. Pamatambudziko atinenge tasangana nawo aya ari epamugwagwa, tinenge tine mapurisa, tinenge tine vehealth vanozotakura, vangave vamumakofini, vamwe kana nemaamburensi. Hanzi pese ipapo ngapawanikwa vepasichigare vachiwanikwa varipo, nekuda kuti dzimwe ishamu ezesaini yekuti muzive kuti zvamuri kuita mukati meino nyika hatisi kuwirirana nazvo. Saka ndati inini hangu nemashoko iwayo vanti inini ndikuturirei mashoko pamuri kuenda kuholiday yenyu endai munofara, fare tindike, zvakataura masoja rafu. Farai musazofarisa, muchikanganwa, musadye nemhute, kuvhowavhowazo kanga idzo modzi dzemanhanga dzese chikanga zvati chazoda dzimwe dzinomirira mbeu, nekuda kwokuti nyika haina kugadzikana. Tadzoka taita vapenyu vakatarisana nedare revakafa. Saka pakava nekuda kuva negrid, kana ungava uri mukuru mungava muhofisi ipi, uchitsiurwa uchiramba uchazvionera wega pamhino sefochi, nekuda kwokuti kushorwa kwedu munyika munomu kunoshoresa nevamwe vanhu vasingafanira kushoreswa. Semufananidzo wavakabva vandipa kunzi kuva kwako pfambi mubhaibheri
under 10 commandments upombo haudiwi. Asi kana zvakutaurwa kunze uko nekuda kuti vanasikana vakadzi vari kunoita chifambi kunana kunana South Africa tongoti in short neighboring countries kana Botswana vanokwanika, but kana zvakutaurwa zviri kunzi vakadzi vekuZimbabwe andika muri kuona makutopinza kuti Zimbabwean women nekuda kwevanhu vari kuita life yavo nemararamire iwayo zvakuchinyadzisa vamwe vanhu vasiri pfambi, asi nekuda kuti pataurwa wedre kunzi Zimbabwean women ipfambi nevamwe vasiri pfambi vari mamarriage avo. Saka chiga ichocho tiri kukumbirira futi kuti chiga ichocho dai chabviswa, dai zvaenza pfambi idzodzo dzinongotsvagwa nemazikanwa dzinoitwa dzopiwawo zvinobuda mupfuma yenyika, vashandisa maoko avo. Kushorwa kwedu isusu mamadzimai kusavepo ndo chekutanga. Chimwe chechipiri, vana vedu ava kufa nemadrugs, ava tukutwa nemadrugs idare futi pane n'anga yakashandiswa nevakanoitora kuti vagadzirirwe mhepo yekuti ivatungamire kuenda kunosumagura mbanje kunze kwenyika uko kuna vanhu vokumusha kwedu kuMalawi kanouya ne100 kgs. Asi zvisingafanira kunge zvakaitwa nekuda kuti vakashandisa chisimba pachishandiswa matare kutora munhu iyeye kuti aende naye navo ikoko. Usatora advantage yekuti uyu ndirana anoziva zvekuSouth Africa wovho wazomutora zveginya kuti tiperekedze chetewo ndori kuziva kuri kuhodhwa zvinhu. Ndo example yandakupai. Munhu uyu ndowe kuMalawi ane hama dzake dzinototengesawo dzinotoziva nezvemishonga, asi mishonga iyo vanorima minda yavo yavanorima nezvibage zvavo vachirima nemadhumbu avo embanje, mbanje dzinokwanisa kuuya. Munhu wekuti ukamuchera kuti uyu mumunda make ane mbanje uchinodaidza polisi ichiuya anongokutaura kuti akuudza kuti mumunda mangu mune mbanje, ngaakuperekedzei mumunda macho, ndiye ari kumuziya ina handipindemo. Iwe ungapinde mumunda memunhu aramba zvireva kuti minda inenge yakagadzirwa andika ndo kwakanotorwa mbanje tichibva dzazounzwa. Munhu usikamubvunzwa ndiri kungokusiyira maZimbabwe nzekuti pa 100 kgs ma 20 liters emabhaketi emvura tinochera ari 5 opinda munhu. Tikada kudzipura tichitsvaga mhodzi, dzingava mhodzi ngani. Mhodzi idzodzo kupinda kwadzakaita mabhaketsi waya kupinda kwaakaita akapinda pachishandiswa dare paine n'anga yekudhamafusi yamunofanira futi kuti muone kuti n'anga iyi yakashandiswa nemudzimai uyu kunotora zvinhu izvozvo zvichida kuti zvipfuurire kuenda kuSouth Africa pachishandiswa chisimba paine mwana wematare. Mwana wematare haarwiswe, mwana wematare ashungurudzwe nekuda kuti vanomugara vakatsamwa azvibude zvakanaka. Saka ndiri kuti kuna mai vedu, mai Mnangagwa, basa ramakada kubata harisi basa riri nyore mai, ibasa rinotoda kuti muite mwoyo murefu nekuda kwokuti umwe urwere hwakunzi vana ava vanodhakwa vachiuya kunzvimbo dzenyu kwavari kuuya kwese kutaurwa kwese vamwe vacho ndezvepasi chigare, hazviende nekupedzwa nevanonzi mapsychologist kana kuti iwe mapsychiatrist madoctors enyu chete. Zvinenge zvichida kuti zvitaurwe zvionekwe. Vamwe vana vari kutora madrugs nekuda kwokuti mumadzinza mavo mune zviva chikaranga chirimo asi chakabatwa chikasapedziswa, vamwe vakakwanisa kutochitsipika. Saka zvinhu izvozvo zviri kudzokera kuvana. Saka ngatitarisei munyika munoti ngatirambe tine unity. Ndosaka ndatanga nekuti unity kana angava yechamisa inini hangu nenyika ine mataura netambuya hapachadiwa kuwanikwa pane rimwe batu. Takamboshama kutonzwa kunzi kuairport kwedu sitive Mbare kune imwe rinonzi lady. Tikati ko rinonzi lady raripi, asi akazonzi baba Mnangagwa vari ikoko madhezi emacampaign vakatorozviziva kuti zviri zvikuitika andika. Saka in short tiri kuti umwe naumwe kana ane contribution to the ruling party iri kutonga buda pachena. Ndosaka baba vakavhura maoko kuti uyai tibatsirane, hazvichada mazvake nekuda kuti sive nyama. Inzwai zvandikutaura, taita dare nevakafa nekuda kwepfuma yenyika inevo kana vachitaura vari kuti hazisi kunyatsofambiswa
1 2 iko kunotora mapowers edzimwe n'anga kunzoko muchiudziunza muno muchiita mafake church ekutora kuva magod diggers muri kushora mhondoro dzenyika ino muri kushora midzimu yenyika ino muri imi muri kunozvitora moya motisosera ndo mabwereketero avanenge vachiita saka ini ndiri kukutaurewo nhasi kuti ini ndiri mwana wemukuwasha ndakuchifanirwa kuwanikwa ndichibuda munyika muno kuti ndichinopa mukoma wababa vangu akabuda muno 2009 10 cents yandataura izvi yakanguri yakaiswa imomo muduri kare kare ndo pane nyaya ipapo chigarai mozvibvunza mega kuti duri hanzi rine mhunga duri rine zviyo duri harina chete mapfunde rine upfu hwesadza watinongotenga mune mupunga pazvinhu 4 izvi muridzi akasiya mari ndibaba vemwana uyu mukadzi uyu ari kutaura akasiya kwake kumusha kunorimwa mhunga atinoti machewere pachichewa kunorimwa mupunga zvirimo muduri menyu muno ndo mune sadza rewhite tinorima futi koko menyu muno zviyo pamwe ndo yatinoti soga nemapfunde azvimo muduri sei mari iyo yakazonozoirasa usaisungirire pakati ichengetedze imomo ipo pamusha pakabva baba vachitswa ningirikini vakarima mabhega avo eraisi vanotswira imo vanotswa vachishandisa maturi vakaitawo mhunga yavo vanoshandisa imo zvine zvazviri kureva kuti baba ava kuzowanikwa vari tsoko vane dare rakahenga muno muzimbabwe rinoda kuchinopedzeswa kumalawi saka kumbiriro yangu ndeyekuti takafukunura mbuya patakatangira dare iri kuchibuda mapemiti ekufukunura pakakumbirwa zvakare kunzi after vaitwa mbuya vafukurwa vaenda kumusha kwavo doro rinofanira kuzoitwa semunhu akanga ari wenyika kumusha kwake kwaane vana vadoko doko zvizukuru zvidoko doko nevariko vasina chavainacho batsirai mhuri iyi tizive kuti tapedza dare rambuya kuti murambe muchizoramba muchiona tsananguro dzenyika dzichiramba dzichiuya nekuda kwokuti vachiri kubuda mumhepo yekutsipikwa semunhu akanga akatsipikwa hama dzake dzazoziya mbuya ava kuti vaakupfuka vachipfukira kumba yemwana wake kuharare kumbare uko vakatsipika vachiti hatina kwatinozvikwanisa kwatinozviwanira mbuya vakafa kare kare asi nhasi chiziva kuti mbuya vaya vakabozofukurwa vakauya vakuda kuchirakidza nzvimbo yavo yenyika sezita ravo rekuti mafambiseni sepasi chigare chavaita saka munofanira kuziva kuti vakuonesai vanoonekwa vematare vati kana tikavadana vasati vataura mazita variko vanoziva dare iri vakarifamba vakataura kuti kana tsananguro dzakuzotaurwa muchazoti munhu anopenga apenge rinenge ritori dare kokanotambwa kumvura munoziva kuti kumvura kunotambwa ndiro idzodzi dzatinoti dzinoswa bahadzedzi dzinotoshayikwa mumvura dzigonotsvagwa mumvura dzigowanikwa kuine mapango zvinhu izvozvo takazvitaura pano tikati ndo pamwe patakazonzwa rufu rwabeta bhazi rabeta rakafa I think ma 2023 koko pakafa accident yabeta zvinhu zvaitwa saka pasi chigare chenyika ino chirimo usazoti nhasi watenga mota yako watoidrive wako kutongobuda wega muroad chingonobayirira uchifira ipapo pane vanhu vari kuongorora zvinhu izvi vari kumhepo semataura amaita kuti kune vanhu vaingobatwa munhu ongoerga nangobatwa onzi inini ndiendese kwakati mhepo dzenyika ino dzinotangira kubvira panyadzonya nechimoyi chakatsamwisa mhepo kunyadzonya nechimoyi ndofunga kare kare takataura bai kuti ana mandi chimene vaitoenda nemabhazi ehurumende kunoona ikoko zvinhu izvozvo zvikuita kunge zvambomira ndika ikoko vari kutsutsumwa vari mumarinda iwaya vakasilabwa nekuda kuti vamwe vavo vari ikoko hama dzavo vari vapenyu vari mhuri dzekamaofita havasi kunatsoona kunatsotendwa kana kugara zvakanaka vamwe vari kutoramba vachitowanda murugare vamwe kana nesusu penza vasati vatomboiwana zvinhu izvozvo zvinokonzeresa kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka saka zvinhu zvinofanira kuitwa zvinhu zvinenge zvakajekera munhu wese nyika ndeyedu tese iyi ndichikutaurirai kudaro futi ndo pandasimbisa nyaya yeunit kuti akuchatarisirwa kuuya opposition imimi muri kutonga nyika pakaiswa muromo kunzi aiswe navamugabe panga pakabatwa bhaibheri pakanga pane ngirozi yakabatsira kuti vana vevanhu vatema murwise muchena nekuda zvainzi muuyi auya kuzotipamba
Zvakafanana ndipamba pangu intrude onpindira nepahwindo ndine futi nomupfura. Ndomupfura ndichiti self defense ndoenda kupolisi kuti anga auya handi. Saka simba iroro rekuuya kwakaita varungu vachizorwiswa munyika muno zvakanga zvine pasi chigare nana nehanda. Tisati varwadziwa kuti musoro vakafa musoro watakurwa. Nhasi tinovarangarira tisingaite chikaranga chacho nemazvo teta kunge tiri kuvatsipika tiri kuzvitsipika. Mangwana tichazowanikwa tiri maslaves munyika yeZimbabwe yane vanenge vakuitunga. Zvinova ndo zvinhu zviri kurambwa namafambiseni. Ndosaka vachitaura kuti tinokwanisa kungobuda tiri kana shato, tokwanisa kungobuda tiri kana tsoko kuti muzive kuti minana yepasi chigare tinayo irimo mukati mene nyika. Saka zviri kunzi mwana wemunhu mutema, itya nyika yako yaunogara, respecta nyika yako yaunogara, nekuda kuti isi tiri pasi paMwari tinoomberera midzimu toti tinoisvitsa kuna Musikawana. Saka ukatya mbuya vako vari kumusha uchiteerera uri kutyawo futi Mwari. Asi ukava munhu asina kana basa kutaudza kana muna Mwari nokutaudza kuti havana basa. Saka ndati mashoko andanzi ndimbodzoka ndichikutaura kuti tichiendera mberi pagore ratiri kubata anzi vanhurume roorai vakadzi venyu, mombe yeumai inoparadza dzinza. Muchafa imi maita vakadzi kana hobho mukadzi pamwe pabonda hachakupa mumba kana akuda zvemari auda vati iwoyi ngoti mukadzi uyu ndakamubvisira here inonzi mombe yeumai ndo inonyanyotyisa. Mozopedza zvenyu kuroora zvababa asi mombe yeumai. Kune varume vekuti mamarriages vari kukudza kuenda kunochata vachiteera machechi but kuroorana kwepasi chigare muchikuona kunge kusina basa. Tanzi tingokurumirewo mashoko maviri matatu nekuda kuti ndo pakazoita kuti mukwasha uyu azoenda popa uyu kuMalawi uyu inyaya yekuti idare raambuya nemukuwasha haifanira kunge akavigwa popa. Asi munhu akanga ari mupenyu achitotaura kuti inini hama dzangu ndikafa musandicheme kundiviga nekuda kwokuti ambuya vakafa handina kuvaendesa. Kushorwa kwangu ikoko tese ngatingofai tingonzi popa ende nanhasi mbuya vainzi popa, baba vedu isu vainzi popa, zvese zvakadaro. Pakazonofa mukomana mukuru mumba takanonotaura futi pasi zvikanzi muchapera zvenyu makadaro nekuda kuti kwazvakatangira ndokusina kunge kwakafambiswa zvakanaka. Kududzira kuti ambuya kana vakaenda vasingafaniri kungeenda kuvari mupaki vasina kuenda musha kwavo pakatadzwa uyu mukwasha uyu akamirirwa kudzinza rake kuMalawi nekuda kwokuti kuMalawi uko ndosaka kwakakondemwa zita rekuti paZimbabwe. Saka munofanira kuziva kuti zita rekuti Zimbabwe rakasungwa rine vakarisunga vari madzishe mumadzinza avo muine vematare mumadzinza mavo. Gideon uyu ainzi Gideon anondo bambo Gideon Chongwe mutema Fijarona mutupu uri piri. Mukanopinda kuMalawi ndofunga pamwe 3/4 inofambidzana nedzinza remunhu. Kududzira kuti isene muhombe iri muMalawi yekwakabva munhu. Kune ng'anga mumhuri imomo, kune mapasta mumhuri imomo, kune vanoita zvechivanhu dzatata dziri ng'anga vasiri ng'anga dzekuti anonzi ane chimusasa chakanoti apamba peng'anga but ari munhu anoziva mishonga zvepasi chigare tiri kubudirwa nedzinza remunhu uyu. Saka taikumbira hedu kuti baba vazorodze pambudzi pavarya ndepekuti tiende kuMalawi tinounza hama dziende kumbudzi dzinosangana nepakarara baba ava. Already chikaranga chavo chiri chechiMalawi vakatoita 2017 vakaita vakavadana. Saka patakazoona iri tsoko kuno hatina kushaniswa blusi vakadaidzwa. Chakudiwa manje ndechekuti vachitsikirwa parinda ravo then zvavakasiya vakatibatisa izvi vakabudisa musutu yavo yavaipfeka baba 10 cents vachibva vasimbisa kuti mwana wangu ndiwe dangwe chengeta mari iyoyo. Pakazomboita zviroto zvadairota vachitaura kuti ndo yakandiita kuti ndiuye muno munyika ndo mari yandakashanda nayo sori yakandichengeta muno munyika ndichagara ndasiya kumusha kwangu handina kubuda nekuda ndakanga ndiri mwana washe pachiMalawi tinoti bambo vakanga vari mwana wafumo zvinobata kuti mwana washe mwana wasabhuku chine chiremererana nhasi. Asi nekuda kwokuti vakanga vakuukirana pachavo isusu takabva tangoti regai timbobuda. Zvakatoitirwa
farewell nababa naamai vavo vakavashara vakati zvawakuenda kuZimbabwe ichiri Rhodesia uchibva kuNyasarandi. Mwana wekutanga wachazvaranga vemusikana ipasita rangu vari mai vacho. Mwana wanga wemukomana ipasita rangu bidzo vati vabereki vababa vangu inini vachiuya muno muMalawi vasiya vabereki vakauya nemashoko kuti ukanotora mukadzi sezvawabva uri mukomana zvinoreva kuti Nyamata anabwera ari Nyamata kuchokera kuMalawi kubwera kumfu anayamba kukwatira amai atandika vakabva vari mukomana vakauya muno muZimbabwe vakatanga kuwanana naamai angu. Amai angu akanga ari mwana wavo zvatakataura anova ndiye uyo anopfuka kumbudzi. Saka zvichireva kuti ivhu redu rine dare zvakadaro. Saka ivhu rine dare pfuma futi ine dare pahaka iyo ngatiise musoro pamwe chete vematare tobatana nevemachechi vanova njove maswewe vanosangana nengirosi kumaswe vari vechokwadi. Iye zvinozvi nyika ino yaakana nevenguo tsvuku nekuda kuti venguo tsvuku ndo vari kugadzira go back to the sender. Kuna Mwari hakuna go back to the sender. Kuna munhu akatobuda paredhiyo achitotaura ndinofara vabhanda vakandipa mushonga wokuti ndinoshandisa pazvimhaka yandakatadzirwa nemunhu iye akazomereswa mazamu. Munyika muno zvinhu izvi zvachifanirwa kunge zvichiitwa. Kana ari munhurume anomereserwe mazamu. Kana uri n'anga ugadzire iwewe go back to the sender. Nekuti kuti kana iko kuna Mwari Jesu akatorawa nenzeve akangobviswa ipapo vakaidzorera. Unoziva kuti kana ukarohwa mbama iwo iparimwe dama ururwe. Saka naizvozvo zvese izvozvo idzidziso yatiri kusangana nayo mukati menyika yedu. Hatifanira kuita zvinhu zvedu tega. Nekuda kuti dzimwe mari dzacho dziri kutorwa kumachechi dzakutopfumisa vedzinza racho ngonzi pastor nemhuri yekwavo vese vagarika. Mari iyo inenge iri mari inofanira kunge ichishanda muchechi kuwedzera kana midziyo yemuchechi. Asi iwewo munhu chiregedza pachako kufamba nenzira idzodzo chiteererawo dzidziso kurumwa nzeve kwauri kuitwa kunzi wakuzviziva kuti iwe unopinda chechi pastor wako anoshandisa mishonga kuti akupe profesi. Ende anotoziva kuti iwe kumhuri kwako wakamira sei iwewo wakamira sei. Vamwe vari kubva vatowedzerwa maproblems pane vamwe maproblems. Unokuda kuti pastor anenge achishanda nemishonga. Mishonga inenge yatomutaura kuti uyu dambudziko rakatasana naro akatokovadzwa nevakafa kuti akatsipikwa nevapenyu nevakafa. It's a non-stop. Ingomunamatira zvichaita wosimbiswa nzidzi ramai muchinamata zvichaita. Pastor anenge akatopedza newe kudhara. Saka zvinhu izvo zvinoda kuti tidzidzisane kuti patirikuenda kumaKrismasi ngatiende murudo. Ndonguva yekuti woyo unoshanda Harare hauchienda kumusha. Unotsikawo kumakuva ehama dzako, unodzurirawo mahuswa nyangwe makaisa kana matombstone iwayo. Kumboendawo kumbonosangana navo nekuda kuti nyika ineyi security yenyika ine yakubva kune madziteteguru. Nekuda kuti madziteteguru akukashamadzwa nemamiriro aita nyika. Zvakubudisa pachena kuti dzimwe ndufu pamigwagwa tiri kunzi tiri kukamurwa naivo vachitirova ivo neshamu nekuda kwekubata-bata nekusvibisa kwamaita nyika yedu. Saka ndiri kuti nyika ino mashoko andakutaura ndekukuperekedzai kuti endai munofara motifare tindike masoko akataurwa naSoja Love. Koita vese vane mari dzavo idyai mari dzenyu musazoita huya hwokunzi mbira yakashaya muswe netumira. Akaimba mukomana yekuti ko iwongo uchimutumirei wadi kuzvitawika pamwe ndiye excuse. Mashoko iwa echenjedzo mukufara kwamuri kuenda ikoko. Mova nerudo mumisha yenyu. Varume musati ndakamuberekesa mukadzi uyu andifogeti nekunopedzisa pfuma. Kana wakapedze wakambobvisa ena anopedzisa nyangwe tine shona yekuti mukwasha mukuyu hapere kudyigwa enda unopedzesa. Pasazobuda mashoko evanoimba yekuti uri kudanana neselfoni here nekuda kuti anenge aona musina rudo. Imimiwo madzimai opetaiwo muswe mudzimba umu muchiteerawo zvinodawo varume venyu. Hazvinei kuti mazuva ano makugona kutsvaga mari. Dzimwe dzimba dzatomira nemikando. Chikafu baba havatomboziva kuti chikubuda nekuti chinenge chichangodyigwa paKrismasi. Asi kuti ukwanisa kukanda mukando hunge une paunoiwana kunokanda zviri kudiwa hanje. Saka mumba ngamuite rudo. Saka nemashoko iwayo mashoko ekurudziro yekuti tizive kuti tiri vapenyu asi tinotongwa nekuchengetedzwa nevakaenda kare vakafa
vakaenda kare. Muno mune vakafa nekuda kwezvematongerwo enyika yatohwinwa iropa iroro. Kozoita vakafa vachifira kuirwira kuibvisa mumaoko mevasina mabvi vatinoti varungu tichiwana independence yedu vanhu vatema. Zvadaro vaine hama dzavo dzisina kunge dzichiwanawo semawanira azvinoita. Vanodzoka mashoko aya Thomas Mafuromukanya corruption something for something ndiwo mararamiro ataakuita muno munyika. Kana usina chauinacho kuti unongoudzwa information yekungoti nhai ndiri mutaundi ndiri pagulf ingondirakidzeiwo panonzi pamudzviti ndepapo unonzwa munhu achati mama ndoda coin. Iwo mweya iwoyo hapana rudo. Kokungorakidzawo chembere unozoona kuti pamwe yabva kuActurus mukoma abva kuActurus imi muri mabhoni amai pamuzviti ndeapo. But imimi makuda kutotora advantage yekuti kusaziya kwangu kusaziya kweuyu iwo akuziya zvinorovesa ende zvine shamu kudzira kuti muno munyika corruption ine shamu. Ngatiregedzei kuita corruption, ngatienderere mberi nenyika yedu tigokwanisa kuti ramangwana revana vedu rive rakanaka. Zvinonyatsisa sei kunzwa kunzi mukadzi ari kurarirwa chikafu natruck driver South Africa 10 years akaenda kuno akasiya mwana achapfeka pamba achipfekedzwa neni mbuya vake ari mubvana wangu. Nhasi mwana yawe isiti mwana iye atoita zvaaita nekuda kuti chifamba achina basa kuti wabatwa neHIV wane STI zvirwere unongoramba uchingoti mushini ngaungoshanda zvichaputika zvichanozora iye wacho wainayewo because hapana pamungazoti wewo kondomu uyu kondomu. Vakadzi vamwe vakangwarisa vanopfeka ravo wobva vanyebera murume kuti handina kupfeka murume wopfeka rake zvinoitisa futi friction zvinoputitsa. Zvazodaro murume wobva taiwa ndisingatsonzwisisa kuti mukondomu rega ndikuwedzera futi imwe mari tizviite wobva wanopinda iwe uchifunga kuti uri kupinda kune mukadzi akangwarisa akatopfeka rake asi stichiti iko kuti uyapfeka zvakashata. Iro bonde racho rakanzi naniko rinofanira kutengeswa. Isi takambotaura kumashure kuti pakurorerana virginity inotorespectwa. Mwanasikana anototendwa kupa tete vake manyukunyuku kuti akarorwa nemunhurume wake achiri musikana. And saka ngatidzokere kuchinyakare nemadrugs taakungosamanisa kuti ndichibva pamhepo. Nemadrugs aya angopera nekuti tine madhokta echirungu anotipa madrugs ekuti abude iwa yatinawo. Pane zvimwe zvinhu zviri kukonzereswa nechikaranga. Mumwe mwana akurira kuna amai vake asi amai ake vakaburana nababa vacho vanotoziva kuti mwana uyu ndiwe padomboshava example. Kungomuti ngaaende kungomupa information avadi. Mwana uyu anoswera achinetsa amai ake. Mwana uyu anopedzera kuudza amai kuti makandihura. Mwana uyu anopedzera kuti achitora futi dongo. Mwana uyu mwamutora mwamuendesa iko kumarehab. Hapana chinonobuda ikoko nekuda kwokuti anotonorepresenta zviri right zvomutoshama kuti ko zvaari right momubuditsa kuti ngaadzokerwe asi haana madrugs. Because pane mhepo dzimwe dzinobata munhu dzichisuduruka futi dzichibata munhu dzichikuti muzvitsvake. Saka nemashoko atiri kutaura ngatidzidzisane, tirambe tichidzidzisana, tirambe tichionesana. Chekupedzisira chandoda kuti titaurirane pano ndechekuti ichokwadi kuti mumatapi mandinogara inini mune ma14 flats mahosteri maviri anonzi 4 ne5 aya akasotsva kare kare. Mune mhuri dzakatobviswa imomo nekuda kwekutsva. Mumhuri idzodzo dzinogara imomo kune vamwe vanotobata zvigaro zvematongerwo enyika. But vari imomo kunzwanana kwenzvimbo iyoyo kwane kuda futi kugeda kwemano zvaita futi kuti tichikuyauchidzai kuti ndozve zvimwe zvinhu zvakaitika muMbare zvakakonzeresa kuti pazoitwa rerun. Tinodayira kuti ma-elections a2023 muMbare makaitwa rerun nekuda kwokuti pane matare munzvimbo imomo. Matare iwayo makurusa ekuti matare iwayo akuda kuti achivhurirwa hapwa. Ndosaka tatanga nekutaurira nyaya yeduri. Duri rataura hupfu hurimo, hupfu hunoshandiswa mukubika doro. Doro kana richibikwa tose tinoziva kuti rine hupfu hwezvikaranga hunotengwa. Zvinhu izvozvo apa tatidara tangokurumirai nzeve kuti richazotaurwa pagore ratiri kubata. Tochitaura moto wakapisa Mbare musika. Zvinhu zvaakubuda padare rekupedzisira ra2025 ratiri takavhara matarani.
akafanana nekuti vana vanoenda kumafilimu kana Eastgate kana mune muchiona the next films to come hanti next attraction asi munenge muchiona mashots emafilimu saka takukupaiwo mashots ematara achabuda pa2026 yatiri kupinda. Moto wakatsva mumbare mumusika uya wakaita mbiri wekutsva. Tinozviziva kuti wakaparadza pfuma maassets ezvinhu zvenyu zvamunotengesa hongu, asi chiga chikuru uri kutaurwa iwo nevakafa vakaenda kumhepo. Tinozvibatira mukuputa fodya. Kuti mutinzwisise, munozviziva kuti kumatare kwakutobatwa choku yamunoti Everest. Pandakakusiyenda kurumirai mumashoko dzidziso kuti aikona kujaira kuti tikatire mogo uchapiwa fodya yemunhu yaakaombererwa kuti ari kubvisa mhepo dziri kumurwisa achirasirira. Wobvanzi iwewo dzirasirei nokuputa. Fodya yake inenge yakatoombererwa yokumbira. Haanga kunyima, anongoziva kuti ndiri pachiga chekurasirira mhepo dzakasunga life yangu. Anenge achingokupai. Saka iwewo unokumbira iwe usakumbira zvinhu zvevanhu. Dzidzowo kuva nezvako. Ndaya kuti chinonzi fodya. Takataura wedzve kuti fodya. Tatotaura kubvira ese masigarettes ese nemazita awo anoenda under fodya. Dzese dzinokuyiwa dzichiiswa munhekwe dzinoenda under fodya. Idzo mbanje idzodzo dzinoenda under fodya. Saka chinhu chinongonzi fodya chine maclassification nemacategories, maclasses awo hanti. Saka tinoda kuti mubva mazviziva muende kumaholiday muchizviziva izvozvo kuti kune vamwe vanotongoudzwa kuti ndandiende kuchipatara ndogisa fodya, zvinhu zvangu zvisendorwa nefodya. Munhu iye takada kuenda naye nemo anenge achitokuti ndinozoenda kuna sekuru vanondipa fodya vanondiombera dare. Saka zvimwe zvinhu futi kune hondo yevanhu pachedu yokuti unotoona munhu wokuti ukangopesana naye mari yangu yaungainaye muchikwama yazokutuma unotenga zvinhu zvawanga usingade kutenga, wapfekwa neruchiwa wakuparadza mariye, kana kutokuchinjisa road kutokuendesa nedirection yaunonosangana netsaona wabirwa. Dziri hondo dzemari. Apa pari kutaura kuti hatikwanise kutsigisa mari iyi nekuda kuti mari iyi ndeyevachena vasina mabvi. Yedu yeZimbabwe inova ndo ine $10 matsvuku. Ndinawo futi. Ndakukutaurei nhasi. Iwo $10 matsvuku yatinawo. Iwo $20 aiva matema aya. Ariko futi kune vanawo anti. Imari yepasi chigare yenyika ino yekuti mari iyoyo ukaona wakunzi wakuchekeresa munhu zvodaira kuti mushonga wacho washanda kuti wakuchekeresa hama yako wakurana business. Anzi zvairema, hanzi ndikutaurei zvairema, zvainosumudza madzinza ese. Arida kuchekereswa neada kuchekeresa neng'anga yacho. But iyako mazuvano hanzi iri nyore kuita zvese zvese. Ndosaka muri kuona inonaka kuidya. Munoda kuzoirombera, hanzi iyo hatisati taane masimba ekuirwira nokuti haisi yeZimbabwe. Asi tingangokupaiwo mashoko ekungokusumira kuti zvichengetedzei. Kana uchiti hauna chauinacho paKrismasi usarwadziwe. Kune duri rine dare remari nekuda kwemufa akafira muno munyika. Part and parcel yenhumbi dzake dzinofanirwa kunosvitswa kumusha kwake kuMalawi. Ndosaka isusu vana vacho tiri kutarisira kuti tibude tiende ikoko nekuda kuti kuine tsvimbo yakagadzikwa 2017 ichigadzikwa kwanzvadzi yangu mudika. Kwazoita tsvimbo yemukuwasha yakasara muMalawi 2012. Munhu iye achienda kuTanzania ari mukuwasha zvakare. Saka kuMalawi kune zvinhu zviviri zvetsvimbo ida kugadzikwa ine mhepo inenge ichisimuka iri kuno iri yenyunyuto yemunhu ari kumbudzi. Zvazoita kuti Zimbabwe ibatwe zita rekuti Zimbabwe. Muno muZimbabwe hamene mungandipindura kuti kune musha unonzi paMalawi asi zita riri komona tongozati paMuchawa. Saka maZimbabweans nangokurumiraiwo nzeve mashoko mashomanane ewe kuti muachengetedze muzvizive kuti kumwe kutambura kuri kuitika. Mutsvairo wakaiswa munyika uno wakaiswa nababa vachida kuti mugare makachena, asi wakazonopfekwa nemhepo dzenyika ino nekuda kuti chinonzi mutsvairo unotsvaira tsvina pachisara pakachena. Saka pagore ratiri kubata apa munofanira kuti muzive kuti zvino zvogadzikirwa sei. Hazvinei kuti vebhora vakadirirwa mari, asi kana bhora iro richingonzi rakasungwa hambouya makatakura flag paairport kuti mabudirira. Mungaritambe kubvira kwari muchanga kuendeswa timu kunze maWarriors. Munosvika kana pamwe kumafinal pati kuzonzi iwini yedu. Hanzi ndikutaurirei kuti tsutsumo yebhora renyika pakadyiwa Zimbabwe
gore rakauya murume ainzi JJ Okocha anzi achitamba achimakana nemukomana anonzi Tinashe Ngomasha. Isu tine dzinza remwana akafa 1990 paEdith Musa 6 May. Asina ngobvira akapfekedzwa kana faranera akanga ifanwa ngari mupenyu but pakadeclarewa pachishandiswa mishonga anzi idare futi. Saka musafunga kuti makawedzera maplayers makachinja zifa makaita sei musingadzokere futi kumatare zvinonetsa. Saka nyika ine hapana paichafambiswa pasina matare. Dauti panzwisise ndosaka tine zinata sekuru George Kantero chivaisa maoko vane ng'anga dzavanoziva kuti idzi dzinofamba chiga chekuda kuziva kuti pogadziswa se nekuda kwokuti ndokwa zvakatangira. Ende ivo baba vamugabe vachatonga nyika vaisangana futi nemhepo yepasi chigare. Saka hapana zvinhu zvichaitwa in shortcut, zvinhu zvese zvinofanirwa kufamba zviri straight. Ende mbuya vari kuti handisati ndanatso kukubudirai netsananguro dzenyika nekuda kuti ndichiri kuda kumbotanga kumbodzura mhepo dzakati chakata pamusha wangu pamakore andakanga ndiri kuWarren Park. Kune vanhu vakabva vachinja ivhu repamusha wangu kupaita paairport panomarira mazizi nekuda kuti panga padongo. Hazvine zvizukuru zvangu zvakazouya zvikatraya kuda kumisawo musha, hapana, vari kungotatarika vari ipapo. Saka tati tingokurumewo nzeve mugare mazviziva vakuru kumusoro muzive kuti nyika ine kugeda kwemeno anova ndo meno akawanikwa ikoko vachatakurwa. Saka hapana pamuchashamiswa kana kuzviramba. Mubvunzo yamunofanira kusara naye ndeyekuti zveshuwatsokwa yakawanikwa vamande chipiri chitatu chishayikwa. Bozhongo akatotsumirwa nyaya iyi. Mamwe matare akakumbira kuti tinoda kuti aende pamhepo. Bozhongo akati dzimwe nyaya dzakadai so dzinoda kutanga dzataurwa kuvakuru, dzimwe dzacho hatibvumirwi. Vatiuta moitika vataura dare iri richiri kumashure ndiye munhu akasara nenewspaper rakanzi Hodi Tsoko muofisi pano paCoal House pakananga naAgribank mutaundi tingobva paConstruction House tamuendera akati futi zvimwe zvacho izvi zvinondityisa zvinoze. Saka isu takagarwa atizvirambe nekuda kuti isu venyama vamuri kuona tingoriwo isu, asi kana tatumwa neshoko tinofanira kuzvitaura because takada kuzviregedza kuzvitaura pamhepo tazorara mumba makafira ivo vanototanga kutotaura ndeyekuti waresva pane zvausina kubwereketa sei izvi usina kubwereketa. Ndosaka ndichiuya pamhepo ndichikutaurirai zvinhu ndakasununguka nekuda kwokuti zvinhu zvakagarirwa pasi kuti vazofukurwa kwakatopindwa matare pakatozonyorwa mapepa ekuti zvedu zvaonekwa kuti pane mhepo yakauya sengozi. Ndosaka tichikutaura kuti ngozi haina kumboipa ikauya mumusha menyu. Icommunication yezvinhu tu. Mukadaro mune hama yenyu yafa kuSouth Africa yamusi kutomboziva kuti yafa yangotorwa ikangoniswa mumochari kuSouth Africa. Hapana munhu ari kumbonoitsvaga, yatonyorwa mubhuku nzi UK zvinora unknown, munhu asi kuzikanwa. Wozonopfuka achiuya panangano wedzinza ndokuti muzvizive. Saka ngozi communication yevakafa kuvapenyu hapana chakamboipa. Kozoita imwe ngozi yekuti inenge ichitokurwisa nekuda kuti imi ndimi nemakatouraya kune munhu iyeye. Saka hapana chinhu chisingaripwe, zvinhu zvese zvinoripwa. Saka tati maZimbabwe musarenetsana nemashoko aya, muendewo kumaKrismasi monotamba zvakanaka. Vanofarisa nemabhonasi avo usazotuma munhu zvakataura naexecute unorwa bhegi mari inopera enda wega. Aya vanofarisa vachikangana maschool fees akataura mushakabvu wedu akati fare tindike. Vaya vekuti vanoti gumbo panze sitapa encouragement kuti varume rorai vakadzi venyu. Nyange wakatomubata nechikombo kamuregerera muri kugara mese but kuvabereki vake usaite tsutsumo yekunzi mukwasha hapana chaakambotipa. Zvozotaura musi waanoti dhiafa makutanga kunakurirana kuti timuvige nekuti mukwasha hazvidiwe. Ndo time yacho yekutaura nyaya idzodzo. Mombe yeumai inokosha, ndo inosunga upenyu hwedu. Baba tinototi nyange ukavarova vanotauravo havana basa daiti ndiri ropa rababa tinongopedzerana, but mai vane ngozi nekuda kuti ngozi dzanana amai dzinotarisirwa kubvira pakutakura 9 months muleba imomo. Kukurera ikoko vakaimba naSizira thank you mama nekunditakura nekundirera handi. Saka maZimbabwe ndokusiya hamwe nemashoko iwayo kuti tinosangana gore nouya tichienderera mberi nenyaya iri kusunga mari, nenyaya iri kuti kuve nekuchekeresana tichishaya chengeto kune teteguru yedu nekuda kwokuti vari kuti yatiri kushandisa iyi yasiyana nesuspense, yasiyana
yemapepa iye yataitaura tsvuku $20 kana yeblack kana yakazobuda iri pablue nekapondo neka$5 kamudzurwa. Zvinhu izvozvo zviri kudiwa kunzi zviitwe, nekuzoshoreswa kwevakadzi vanenge vachifambi uko kunzoko nemukati. Ipo pachizowanikwa parenye pekuti pane ngirozi inofamba ne10 commandments, audhautari hazvidiwe, neavo vari kusumudzira chipfambi, naidzo pfambi idzodzo dzinogara dziri mumugwagwa dzichipfeka zvisiri hanzi tikutaura kuti Zimbabwe rinenge richitoona kuti hauna kusimira, uri kuzviitirei. Saka anganoti bonde rinokosheswa. Ndosaka munhukadzi achiroorwa achitakura 9 months. Musaite nzira iyoyo kuitengesa kuti muwane raramo. Ikoshesei, ndo panobuda munhu wese akabuda nenzira yekuzvarwa. Musapaite business. Zvarambwa izvozvo. Zvicharamba zvichiwedzera maGBV. Ndotenda hangu dai. MaZimbabweans, mandinzwa zvandataura.